Right. The ruling party ZANU-PF, it is now embroiled in a political drama. Panapa events ava kuitika. Vakomana vakunyatsa kuuya panapa vachiremerana, vachipuruvhana wrong. Vanhu vachizoevaluata vega kuona kuti aiwa mapoints ani ari kuhodha no water. Zambira mashoko atiri kuona kuti aiwa panguva ino nhau aiwa yaChristopher Mutsvangwa nenhau yaComrade Geza. Vakomana ndo nhau dziri kutiridza. Zambira mashoko ambanyorwa panapa. Imbo subscribe or like or turn the bell icon. China BBC zimapo mudanyo rachiti ZANU-PF trying to Mutsvangwa's mess. In an interview with Maynard Manyowa, ZANU-PF's spokesperson and former Mnangagwa's advisor, Chris Mutsvangwa, said ED believes Chiwenga can't lead the country. Chiwenga is illiterate. Who cannot pronounce L? I don't know how he came about to lead an educated army Mutsvangwa. The interview has caused divisions in ZANU-PF. Yesterday, Mnangagwa's spokesperson, George Charamba, posted a video on X which shows that Chiwenga went to DRC, and that video opposed what Mutsvangwa said during the interview. Thomas Kwamdanyirwa panapa atiri kuona kuti aiwa vanoda kuti panapa yes Mutsvangwa akafamba achiti generali havatogoni kugadhirisa vanhu, havatogoni kutodifferentiata L na R. Panguva ino tichiona generali aiwa vachitumiwa kuDRC panapa tinoona kuti aiwa zviri kudepicta zvinhu zviri wrong, zviri opposite kune zvaakataura kuti ankachiti aiwa generali he cannot pronounce my letters, he cannot lead the country, but panguva ino achiona achitumiwa kune dzimwe nyika. Panapa tichiona vana George Charamba vachiva vachimupraiza vachinyatsa kuona kuti aiwa representative aenda ikoko zvinyatswa kuopoza mashoko ari kufamba achitogonana naMutsvangwa. Panguva ino zvavanyatsa kuonekwa kunzi aiwa iri ndo ratova political drama manje rakuitika iri, vanhu hava kuda kutambisa pfungwa dzevanhu, but chinyatsa kuziva chokwadi panguva ino vanhu vari kutyanana ende chakunyatsa kuputika manje. Muridze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Mene comment section medu muridze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.